Kuchirika kwaita zukuru kuva nenyota paoma paura chiko chakachofamba negirisi 9 tatenda mambo tatenda simuza kutanga nawo mazuva ndofunga munowaziva ndinokutenda kwandinenge ndichiita kumhuri kwashawa ende kwavari dai ndaiziva nemazita ndaitogara ndakavataura kuti ndimi pakati pamurandakadzi anobikira homwe yangu ndigosimbawo nekutaura kuzuva ranhasi remusi wemugovera munenge ndakasimba homwe yangu yakabikirwa yakasimba ikabasa. Aiwa, tinotenda. ndouya ndichikomekedzawo kumhuri yandinogara kurevera kumazita ayo tichitaura vamwe vandinototuka ndichitsuro kana kuri kuhope chaiyo totomboonana ndetsuro zvatinenge tichitsiurana. Aiwa, ndinotenda nyamashisha murunamidzo ndinotungamidza kuvakuru vedu vangadai pane zvinhu vari kumarinda vangadai vari vanoziva nemuzoro dzomukuru kwatiri asi tinoramba takayeuka kutaura nemazita avo tigotenda varidzi venyika ino vanova vanotiita kuti zvese zvatinokwanisa kunge tichiitawo zvinenge zvichiitawo nemidzimu yavo ndeinotitungamira pane zvese zvatinoita. Saka kubasa redu remusi wemugovera tinoteura kuvadzimu vose tichimutsa kuti vese tinokurangarirai izuva ratinenge tichirangarira vose vari kumarinda tichiti aiwa ndiyo nzvimbo inokwanisa kuti imimi muriko ikoko inokwanisa kuti tururozve pano pasi. Aiwa, nguva zhinji tinogara takatenda matende kwamuri. vazukuru vasekuru munosimba chere maita kakudhonza. vazukuru vasekuru makasimba. aiwa, kudaira kwenyu ndabva ndanzwa mumabhonzo kuti mwimwi semunhu anogocha chimavanda kureva kuti madaira zvakasimba handiti. ndakuchikutendai vazukuru vasekuru ndichitaura ndichitsika tsoka dzewandiri kutsika vachitaura kuti anoatenda kubva pokutanga kusvika pokupedzisira. saka inini chokutanga nokuudzai kuti musi wemugovera tino mutambo wedu. muno kuti mutambo wei vachiri kuyeuka vakangobva panosondora pera wanzi mutambo wei biso mutambo womakwiringwindo mutambo unorohwa gwenje yakare chikare chedu chanambuya nehanda sekuru kagumi chaminuka ndo chatiri kuteedza ichi chivanhu chedu tichiita donhodzo tichisanganisa chimera nehupfu nemvura nehari zvobva zvavira zvinowanika patete guru tasvo vachiri kuteedza chikare chedu chatakaziva paye. ndinovimba vauya vese handingade kutaurisa akawandisa vauya vese kuzonzwa bira redu riripo iri. aiwa, ndinokutendai nemaoko matatu. ndinokutendai kuti aiwa dai vadzimu venyu vokudzinza kwenyu kana vakutungamirai vakufambisai zvakanaka kusvika pano kureva kuti muchadzoka muchinake. vanorwara gwirikwiti, vanorwara itsvo, vanorwara maziso, vanoda kuti bvudzi rirebe rimonane, vanoda kuti mhanza inyatsokura, vasingade kuti mhanza. kana muchinge masvika pano uchaona nyama dzako dzichinyevenuka. novanorwara mazino uchaona mazino ako achinyatsopora, vanorwara nzeve, vanorwara makumbo. kureva kuti kuya pamaita pano pasatete guru tasvo kureva kuti zvinhu zvenyu zvafamba muchinake vazukuru. ndinotenda vauya pano vana nhari nzou chiranda tembo mazvimbakupa makombe nguruve ndisindakanganwe zenda simbi rori shiri yemudenga muringa dzose
ndinokutendani ndisina kutaurisa akawanda nokuti biso iri mazowandisa sei. Pano wabva kumadziva kukajokoto, kudziva rasekwa kuchitungwiza, kukasimbwi pakadohwata pakachanza. Pano wabva kuDarweni, kurushinga chesa rushinga nyamahobogo nyamatikiti varipo here rusape, kunyazura wedza goto dorowa, kubulawayo kuPlumtree mese muri pamandevere wopamasvingo apo muripo pamasvingo pashurubi pachiredzi pachikombedzi muripo Zaka Jerera paroi panotengeswa mabembera apo muripo mese kuchecheche vekukaribva kuchinhoi kubhangeti paguruwe pabakasa muripo here saka unokwana here toita sei vabva kumaruzevha pana sabhuku auya sabhuku ani sabhuku ani Marasha wauya nomhuri yako here mupurisa sabhuku aripo ndinokutendai kana mai nomupurisa sabhuku ndiyachatungamira hari chatanga kuuya ipapo hanzi nemutauriwe hanzi kana uchingopiwa kapu yakazara doro usaone pasi pekapu inoita shuo tambidza mumwe wako kuitira kuti makawandisa opadziva rasekwa vaye vauya vabva kuchecheche kudomboshava varipo kumakaha kwabhora pashamva pachakonda pabushu paSOS pamutafuna pahwaerera muripo here apo panyava vomugirenderi mauya pamapuraza iregai uchitashurwa handidi kutaurisa akawandisa ndinokutendai mese mauya pano vazukuru vasekuru handina akawanda handingataure murudu nomuridzo ndinyarare zvangu aiwa tine nzira yekusanyima kune vari kumhepo nezvatinoteurawo kuti aiwa pamunenge muripo itai murwidzani hatina vatiri kunyima vese vangadai vapfugudza tsoka kufamba vachishanyirawo mukutaura hurukuro dzedu tinotenda vari pasi mumwe mese vamwe ivavo Sara msanda wale yenye ngatinga chambe zendo. chanyeta tauraidzo usati wapinda mukati eregai ndiuraidze tinzoti wanaka here biso iri ndaona sabhuku anga kusvipira matepasi kuti akurasira hwava pasi sei kuri kwanguka ndaimubhadharisa huku inonzi mayangani ikapu inonzi mauya muri vangani pafamily yenyu handiti tokozoita pane imwe inonzi zvinogumbura ndo inonzi zvinogumbura hati maiona ka zvinogumbura sei ichinzi zvinogumbura inobata royo ikanwirwa nemuroyi anobata kana paina ada kubatira ngamwe moni takezo uya kutomedzerera uya ere asana rusha pamuromo uya kutomedzerera iwe unenge wananga na utokuda urute sasa pamuromo nakomere tazviona nyamasvizvi ekani yakauya kuna savira bantu yabata zvitunu
Unewa. Chitauroi. Ah, no. Right. Ngata kurusunura. Na ilipo hapa hii ndiye garoziva kufamba nekudya nekutaura zviendedzana. Asi kana tichitaura kudya munenge musida sei? Musija. Musimwa. Handizvo. So chatida kutanga kutangatesa maoko kune vapasi. Tese tikumbirire vepasi nai. Tomboisa maoko atatu zvinodikana. Ngatiseka ande. Zvekare. Zvekare. Kachikwengu. Kachikwengu. Muri nemeterwa. Zvinoreve izvi. Zvinoreva dare. Idare nai. Ndo chivanhu chedu chechinyakare chedu chatogara kutevedza mwaka nemazuva chatenge tichingotaura nekudzidzisana. Handizvo? Tine vakafa madzitateguru edu vaita chivanhu. Uye kufa kwaita hachina kufirira ndo chiripo nhasi chatigere kutevedza. Ndizvo nai? Kwaindoshandiswa makwenzi waekare miti nemishonga iyi. Ndo zvikari zvigere kushandiswa. Uye nezveyera tikaenda madunhumo tine madzimambo ndo machifi nai. Asi machifi anogadzwa nechi? Mondoro. Vanhu vasutoziva nai. Machifi anogadzwa nei? Mondoro. Mani kubvunza Robert. Robert. Machifi anogadzwa nei? Seguro. Nemadzitateguru. Vanogadzwa nei? Ndipindurire ivo. Oza makawanda musiri kuziva. Andati mhoso yedu kana Robert acha asitoziva. Machifi anogadzwa nemondoro handizvo? Ndo panombesa kunzi aiwa dzimu rakanga riri mutsaka yako kati asi yezvino tsvimbo iwe nemutsaka iyi. Handizvo? Imi mochisaridza munhu wenyu mikuti watasarudza ndeuyu oendesa unonika kuti anoita here. Handizvo? Kana aoneka kuti anoita akuchiudzwa zvinodikana nezvinoitwa. Handiri? Akuya kwamuri kuti ini kana mambo andichinge ndauya munotambira muchidai modai mukwazisa mambo wenyu mambo tata kukutonga. Handizvo? Chiri chivanhu chedu zvekare zvokuti nzvimbo nenzvimbo dziri madzishe. Madzishe uye anotidzira chikarangano chivanhu. Handizvo? Basa remadzishe dzinonzi vanotonga nhau dzekuti paitika chimina warara nemukadzi womunhu kandi warara nemwana wonzi aiwa ngaende kwasabhuku aende kwasabhuku wonzi aiwa nyaya yake ifanira kuperera kwache. Yasvika kwache ishe ubvataiwa nyaya iyi hatisi kuiperera panoba ndokuti zvavaita izvi zvasvibisa dunhu rangu. Handizvo? Yonzi aiwa ngakuridzwe kwenje kuendwa kumhunduro kumasvikiro unosvika wanzi goita uyawo tine zvakaitika mudunhu rangu ende usati wasvika wataura mondorega yatokudzai muchiri kufamba kuti aiwaka uyo ngavaende parutivi uyo ndakasvipidza dunhu kuti atsike mutsvadziro wangu ndoda zvakani ndigone kumuchenura. Handizvo? Asi tikazicheredza mazuva ano vari kuchenurwa vashoma. Ikamupinda nomapurisa asabhuku kana isati asvika kuna sabhuku acho watonzi visa $50 wachenurwa nechivanhu. Yaenda kwamambo isati asvika kwamambo kumutungamiri wenzimbo kumakurukota kumapurisa aya onzi aiwa isa mambo mbiri ikasvika namambo ane kuti 7 wachenurwa. Unomwana wadi usvike mudunhu wogaswa pasina mambo ochikuudza kuti iwe nhau yako iyi ida kuenda kusvikiro. Wonotengeswa machira nezviyo nezviumbo zvaunotengeswa kuti ugone kufutsirwa usunungurwa. Handizvo? Ndosaka muchiona kana mazuva ano ropa raungodeuka mamisa maungoita zvisizvo kutokanganisa chivanhu chedu. Asi muzuva ranhasi ratakasarudza isu pano pa7 Anderson paMebhorini ndo musomugovera. Ndizvoka? Ndo watenga tichidzidzisana kuti kana mungave matengetsenda mamishamo zvakati hazviite zvakati zvinoitwa uye tikazvitezesera ndo chivanhu chacho chamugere kutezesera. Ndizvo nai? Zvafanana kuti ungave pano pateteguru tasvo wopiwa kana ndo makwedzi mushonga kuseruka apo musodzeri kuchema urumu mushonga hauende kunoshanda. Handizvo? Ungaenda kana kumakereka mapiwa muteuro haishande uchichema.
saka ndodzimwe nyaya dzatoti munoona kana mamishamu chivanhu chedu chimwe chakurasika ndokuti zviri kuitika hazvisirizvo tikadzoka futi kana kuvana vadiki vamwe zvokuita noti mwana wangu andinetsa nekuda kwokumwa zvinodhaka andiri zvodhaka ndomutoreri anenge achimwa maguka hazvimbotendera izvo hazvimbodikana mukati menyika yanandiriya so vanhu ivavo mhepo dzepasi dzikatsamwa ndosamuzana vakusvika pakupenga vakuita sei ndoti vanenge vasina respect kwavabereki angosvika ese mudhara vaswera sei apa akamira nasi ndaa mudhara ndinakatatoone zuva asi kakatikaonaka osvika kana anga amuroora kana anga ani atobatao makumbo mamukasea mai anchoroo muzura twa apa soti kati simukai muchere muzura apa mabondo antorira kuti hamutozoti kunochoka muzura handizvo baba vakabva kubasa andosweresewawo maswera ere mhofu maswera mukanya waswera sei zvisei vakomana ndiana apa so amboswereswa nemudzimai kana kuti amukisiwo kunyange mararame semumba motomutsa mamuka here dzongo vari pasaidi notoamutsa handizvo zvaitika usiku auzvizive andikuzati aiwa pamwe aiwa ndinenge ndiri nani handizvo asi mwana umbe kachipesuka noko kumachipesuka noko chivanhu chedu chatorasika kubuda panze muri vanogumana mapendekate naatira zvara handizvo vakatadza kuti ndeipi hausi kuapa respect wazi mubuda munokweshana mapapiro atoti kwe muroora anenge akandiyanga kavo ndipanozonzwa aenda kubasa akufonera muroora kopai mandoswera oseko pai achanza mudairo zati tandoswera isu ndizondo ozoti kanoyambukika handizvo zvino kandochi vanhu chatotaura kuti zvino wonzi ndochimina taura kuti baba nemwanakomana vonosangana pamunhu umwe chete ndochimina makunakuna wonzwa kuvanzanzi mvura haisi kunaya haisi kuita sei tikurasa chivanhu nechikaranga chedu asi mabawa ndokuti hakuna kwatinge tichienda ndizvoka kana yowa wachayowa mune unobikwa mondokana waunobikwa kumamisha tsvagayana anambuya vakaguma vaye kuenda kumazuva avo vonzi ndavano zava achaparapatana handiti vonzi woisa kundobikwa nomwe munhu cherasoona wakwaruka baba kupfaruka kuti kuisa muromo waumi kotanga umwa teniki ndokuti havana kugadzikwa pasi handiti saka zvinotaurwa chinzi iye suka patiri panapa tigere pakurayirana zvatichaita pano ndezvechivanhu ndo chikaranga chamukuenga pano pa7 Anderson pameborini patateguru tasvo inoidura kana kuti homwe yasekuru tasvo iri kutaura muzuva ranhasi handizvo mbwera wangu nekuwedzera maviri matatu aiwa kahungatikuendeka unonge wakwasongotsindoraa uya ndada ngomba mukana zvinata matsetseto ako sematasura saka ndichanotangira pano amenorobati
Zanyu mgare basi. Thank
Tinofamba mzira macho,